mhando kachira yemabuja akanaka tauya nadzo dzakanaka dzanyasi zuva rechigumi nopfumba mwedzi uno hwakurume ipapa nyasi uno wakomana wanhu vari kuita kudemba demba imiwe zvakaita kunyangariwa mvura yakanga yamboenda iya wachinamatira kuti ibenhuke yabenhuka manduwe iri kuuya nouwandu hwayo yakaita kubheuriwa chaiko kusvinu kuno ipapa rukweza hwakutomerera manduwe mumunda mapfunda akumerera mumunda chibaro chakumerera mumunda pakaita kunyangariwa pari bari kuziva kuti woita zvikiita sei apa changa chasara chibaro chacho ndo chaakumerera mumunda chizhinji aiwa chakaramba chakatsva pari bari kuziva kuti zviri kutekera sei tondoramba takaringa kuna iye yawewo wanozotinunura munguva yekutambudzika. Nhau yo 2030 manduwe iri kusiyiwa bapa yakadando mafatawo roma gonyora tsamba akati wakomana gorisiyai zvinhu zvinopisa zvichipora goirekai kuita mutsepwede yamuda kuita yekuchinja mhegabumbiro romutemo muri bekirisa kuwanhu nokuti mutemo ngowanhu hwenyuba manduwe rekai tione kuti vanozviterekera chere iwo wakuru nokutoti pari bari kunyatsa kuziva kuti zvichatekera sei tikaiti tirambe zvedu takaringa kuona kwainoenda ukuwo mubiwa munangarwa anonzi Simon Radland kwaya agototi ZBC muda kundijairira bisai zvamakanyora imimi kuti inini ndini ndiri kuisa mari kuhomwe yatendai biti novamwewo CDF kuti wabise wamunangarwa pachigaro hoho imi rekai tirambe takaringa kana zvakatodando henoidi rekai tione kuti zvinopera kupi. Jojo charamba nyasi agonyora tsamba zviri pachena akati kukwira kirira peturu manduwe kwai kwanyanya tiri kuzvinyanya iri nayawe rekai tigoramba zvedu takaringa kuona kuti zvinoenda nokupi nokuti pakaita hakuoma. Muzindawo China munyika medu wagototi wakomana imimi vanhu vari kubva kuchina gotandai maziva kuti mutemo wemuzimbabwe inochinja chinja pese pese unge mawara euhavhu pakaoma idi rekai tigoona kuti vanozvipedza chere pokare kuti vanozviita zvakaita sei tinoramba takandoringa ipapo tinenge tichinyepana mabuja kana zvaakiitika. Kureketa kuno kwai wamwe watsano wakanga waburitsiwa wakapinziwa murimandi manduwe wakazobulitsiwa wachinzi wakati wemunangarwa ngaabve pachigaro kwai wazotisiya pai wari kunzi wakamwa chepfu poison chaiyo orerere mudiro wavo kupfayo manduwe wangadai wakandoenda kana panjanji zvapo wondozvigwarashira panjanji zvopera zvakadando kuno rekai tigoona kuti zvinoperera kupi chaiko ticharamba takaringa ipapo. Iyo hurumende yedu iri kuti yaisa zisco pasi pomunhu mutapa iyo investment fund rekai tione kuti zvinoenda nokupi izvo zvinotibatsira chereso nyika kana kuti hwii. Kureketa kuno kwai nomapurisa ozeta rapita aita wanhu wada kupfurana nomapurisa wairiwa wota wagwarasha kwai mbavha dzinoba dzakapakata idzi manduwe pakanyangara toramba tichitenda kana wadari nokuti tinoziva kuti wachanetsaba kana ani. Kureketa kuno wanhu wari kunzi wagongwarire nyaya dziri kundotekaira dziri bekuferefetiwa zvisvino nomapurisa dzakaita senyaya yekuti kwai gift konjana awanika akapfa kunzvimbo yonoton imi gopanatsai ipapo nokuti panokona kunyangarira wamwe idi chaizvo. Kuno mumwe bhishopu wecheche yaMwazha apfa pakanyangara tsamba yacho yabva yatouya ichikumbira mhando yekuti tipewo mari tikone kuita nyakwaya iye Paul mutumwa weAfrica Mwazha. Tiri kufara ipapa kureketa isusu kutoti
tiri kufara kureketa kuti iye yuyu akamboita gurukota nyasha achikwinya agonzi iwe kwinya mbasha dzako uchibva papurazi iri pagoromonzi papa rakapuwa wemhama mafuyana housing cooperative. Rekai tione kuti zvinoperera kupi izvo, tikuramba takazviringa apa mugodhiwo bow mine. Haiwa kwaiwaita tusvinu kutora makorokoza ese kuti uyai tikupei basa musenze zvisvinu zvakanaka. Rekai tione kuti vanopedza vari papi. Ticharamba tichiringa kuona kuti zvinoita chere kana kuti hwii. Ipapo kare kureketa kuno wairiyati mujaji ari kutekaira mhanduwe inotsoka kumakiromita anosvika 550 yei pakaoma. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi ipapo. Tikaringa mutambo yobhora izvezvi iripo yatambiwa nyasi. Manika Diamonds yadyiwa noScotland yaScottish ZANU-PF no3-0. Kureketa kuno zvinohadza Bulawayo Chiefs yadyiwa noDynamos no2-0. Ipapo kare Rentals yabenzawo ZANU-PF yahwina no3-0. Pakaoma chaipo. Rekai tirambe takaringa hedu kwainoperera nyaya yacho kuti ndokupi ipapo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno wakomana South Africa yagototi aiwa gorekai kusha peturu tinayo yakakwana inombotipusha. Rekai tione mhanduwe kuti vachazviramba zvakadaro chere kana kuti chii chinenge chichiitika. Ticharamba takazviringa tinenge tichinyepana. Izvezvi kureketa kuno Mkwanazi kwayagonzi ati Senzo Mchunu anochanja chopfene chaanga akaita. Anenge anga akaita kubatiwa akavisirwa pfuti pagotsi chaipo kuti arekete nokuita zvaakaitazvo. Rekai tikuramba tichiona kuti zvinosvika kupi. Nyika yoZambia izvezvi kureketa kuno vanhu vakutsvaka rutsigiro wakomana iro bato rayo UPND aiwa rinenge richakarohwinapo kare. Rekai tikuramba zvedu tichiringa kuona kwazvinenge zvichienda. Ipapa kare chikwata choAfriforum chadyiwa nonyaya chakanenge chaendesa kanzuro yeguta rePretoria kudaro dzimhosva kuno wabva wadyiwa nonyaya bvunzi bhadharai yese nomari dzacho dzese dzinofanira kubhadharwa ngavabhadhare. Rekai tione kuti zvinopetera kupi. Ipapa nyika yoItaly kwaiyati ichada kuti vanhu vayo vagoite basa rekundoti pese pese watora zvawo dzimwe nyika. Imi pakanyangarapo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Izvezviwo pokare nyika yoIran kwai yadambura kunopepetiwa mapfuta aoiri kuIsraeri. Tiramba akati imi mukandozviita futi hokoyo ndiri kuuya ikweyo ndiri kana kureketa nomunhu kundoiri kana ndinokubhombai ndega. Kati dai maizvikona matozviita kare imi. Apa KLM yagoti aiwa ndege dzichienda kunzvimbo iyo yoDubai kusvikira mumwedzi miri chaiyo yapfuura. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Izvezviwo pokare chimwe chahwadza vanhu kutoti kuWait iwe pakaita kunyangariwa pakanyangaritsa wabayiwa ipapa nzvimbo inopepeterwa mapfuta oiri iwayo. Unobva wanatsa kuona nayawe kuti idi dai America yaiziva kuti zvichadare handifungiba kuti yaizozviita izvi. Asi rekai tirambe takaringa zvedu kuona kwazvinoperera kuti ndokupi. Nokuti kwanyasi aiwa taperera pano mhanduwe ndini wenyu mhanduwe nawo.